zvi. Alright. I think mukuona kuti mukomana uyu haana chaainacho. Ndinokumbura ungonditaurira nepasi ka1. Alright. Pasi. Kusakana kwati kuita zvekare pano patirare 263. Ndine wenyu watirare nchange nchikuzivisa manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Asi muzuva ranhasi ndauya nenyaya yemukomana. Ndauya nemukomana uyu akamira paside neni. Mukomana uyu ari kuita zvinotyisa masisi esocial media. Anogona kutaura nepasi, anogona kutyokesa mabhonzo ake zvisingaitiki. Ari kuita zvinhu zvisingagonekwi nevamwe vanhu. Ndozvandikuzama kutaura. Chipo chinotyisa. Uri sei? Ose mgoba anavhunduka mandava nenyaya yemukomana ndarachifunga news idzi anomboteerera. Unoona news anoteerera mukomana tati unofara wandine mizozo unodakidza singaiti ndori mudenga rechisefe zvinofadza. Tisati taenda kure neinterview yedu urida kuti chii kumhuri yeZimbabwe? Ilele hatida kungoti kune vane zvipo zvavo ka ngava vandudzike nyangwe musatimaona hangu zvada kuita vanhu kuti vabereki kune vana vava vane zvipo ka vapiwe mukana vazviratidze. Ndoda kutaura muri yeZimbabwe. Alright, tisati tienda kure neinterview yedu tisati taitanga. Chipo chako hachisi chekurombera here kana kubata madrugs? Chipo changu chiri dachura ugoba. Chakabva kuna Mwari hachina kana kurombera kana romba remunhu kana madrugs achina. Alright. Iwo wakazodiscover sei kuona kuti une chipo ichi? Chaunoita. Ndakatarisa mavideos ako. Zvakandishamisawo. Zviri rei kuona munhu anoita zvaunoita iwewe. Ende chipo chiri pauri chakasanganiswa, chakamixwa. Chiri chakawanda pamunhu one. Wakazoziva sei? Ezoitika nyaya kuti ndingori munhu wekuti ndiri mudiki. Pakangoitika kana tumapati ndaingoenda makore mangani? I think ndiri 10 years. Ndipo wakazvitanga? In fact zvakatanga kudhara ndichiri mudiki but ndaingozviitawo zvangu chingondachidzwa. Like kukumba nangoza kuti atodiwa munhu angori mafanizi namwe tori mudiki ndaitongoitawo kuti mafanizi musare nemusikaza chichi ba. Saka musikaza tiri mudiki ngweya kungonakidzwa kuti ingoti but then zvaizoitika zvokuti kumapati kana muraini mangoita zvemapati waiwo kumapati then zvozoitawo zvimwe zvinhu unozoti kumapati vasaboteja ariko zvive zvekuti unononzira kupefoma but ozoshaiswa mukana vachitadzisa munhu ane talenta riri maari. Because kuna vamwe vanenge vachingosiderera vachiti uyu anoita nezvei kana pano pane vari kutoona vhidhiyo vamwe vanogona kungoti angaita nezvei but vasati vaita sei vari kujaja bhodhi. Muri yeZimbabwe mukomana wandakamira naye panapa anoita zvinoyera zvinoshamisa. Kana nchiti zvinoyera zvinoshamisa zviri maari hazvisi normal. Asi zvinoda tititude izvozvo. Right. Mukomana uyu anotaura nepasi. Anotedzera mavoisi evanhu, anogona mavoisi evanhu vakati wandei. Anotambisa dumbu rake serine mvura. Tadiwa, ndichikubvunzawo ipapo. Paunoita zvinhu izvizvi, pane chaunenge wabata usati wazviita. Nekuti ini pandakaona mavideos ako achitenderera ndakambokuona pavidhiyo rabhazuka uchitambisa mabhonzo ekumusana uku achiita kunge ari kutyoka. Chii chaunotanga waita usati waita izvozvo? Irabvara chero anytime ndikatosvika ndonzichaita zvakadai so handine kuti ndambotanga tadai ayeyo ndotanga nokuzozita because chipo isina kana kuti chomboda kutanga wambonoomberera kana kuita sei kungototanga kutoita zvese izvi achakuitirai Boots the comedian achazviita. Tadiwa naida kubvunza kuti vanhu vaunoshuvirawo kuda kushanda navo pamwe vangakutori ungashuvire kushanda nevanhu vapi? Vaunoti iwewe ndakasanganisa content rako wanti watsva content rako ukaisanganisa nani panongoda kubuda chinhu chinotenderera kuvanhu ungade kushanda nani? Aitoshara mukomike uja Fresh Donzo. Unogona kutedzera Fresh Donzo? Tsakaitowafarira kuti mukoma yawo. Alright, Fresh Donzo nani futi? Kuti Fresh Donzo komike uja Mr. Glenora na chisi comedian wacho akasimudza akabati ndotofarira kuti akaita ndizopinda mumasikiti. Alright, chisi the comedian. I think kana muri kuona video iri shoko ndarifambe kuvanhu ava kuti toraiwo mupana uyu abudirirewo aendeswe kumberi. So zvatakuda kuita panapa Tadiwa, takuda kuti uitire vanhu bichana umbowaitisa zvidobi zviri mauri. Saka isusu da kuti utange wataura nepasi, right? Zvinoita ngo. Totanga tasecha muhomu kuti hapana chaunacho here. Pamwe ungona ngochifamba nekapito. Chokari munosecha zvi. Alright.
I think mukuona kuti mukomana uyu haana chaainacho. Ndinokumbura ungonditaurira nepasi ka1. Right. Pasi. Yes. Odya sadza nei. Nozoti pawaite zvingashaya rimuromo. Azvino ndikamukomba. Kana ndokumbura kutaura nepushi rangu. Right. Pushi. Yes. Mboembera simudze mureza. Muri yeZimbabwe ndofunga mukuona abvunza pushi rangu dzanzi imba song yesimudza imureza yakabva yaimba. Handisi kuziva kuti bhutsu here yaimba kana kuti ndiye yaimba, handisi kupanzikisa ipapo, but yaimba. Pasi apa pabvunzwa wadya sadza nei pakati nehuku. Pasi paane mazino paane muromo. Mukomana ane chipo. Alright. Ndakanzwa kuti unogona kutedzera mavoice evanhu hati. Ndinokumbura unitedzerawo voice rasolo anoacta kunaiza boom. Komeneka mukone zvinototeka baba mukatoti totanga kuti zvibasa tomboregedza komene wozotori munhu anotoda zvokuvhara. Taura rimwe statement zvakasiyana neiri. Ndakari kuti jeko mukomana ndemukutoona kamwana kakaka ndikatondifenhura komeneka but deva kanonoka zvindaimuita wakomeneka. Right. Ndokumbura utedzere munhu anzi Mr. Glenora. Mr. Glenora. Ivangoma vata kumafukani tsafu. Azamunzwe. Ndakandogara fidelity one. Glenora bakupita. Mama vako chatu vantu vasikana vaitogara Glenora. Itorwe. It's right. Ndokumbura utedzere Frets Donjo. Wasvika apa imweza una kuti ndita sei. The problem is apana wamazwalo muri unyanyoremera. Ina ndine doro bandiri bana. Asi Alright. Ndakukumbura munhu wekupesera. Ndokumbura utaure ngePogba. Mukomana unotanga zodonichemedza apa. Apa ndaganesedza mwana ndachimuzone zuro. Ndachengera machokoleti desha. Ndinotora achandidesha. Ichi chipo chakasanganiswa pamunhu 1 chakamixwa chigomiswa. Unoona uchema sejongo. Ndobotraya. Traya tu. Ndakujuma ati. Bazojuma wanda ndambozviita. Chimbotraya tu. Azikundokura mabuda rikandisenda zvo. Chicharamba. Right. Boots ndinokumbura unitambisirawo mabhonzo ekumusana. Ndakaona mavideos ako mazhinji unenge uchitambisa mabhonzo ekumusana. Ndinokumbura umbomatambisa ka1. Ndinokumbura unitambisirawo dumbu. Ngashaya rimuromo. Amadzadiwa ndatitorei mukomana uyu tishande naye. Ari kushingirira nepese paanogona napo kuti zvinhu zvake zvinge zvichiita. Makatarisa chipo chiri paari ichichi. Vazhinji vanotoshuvirawo kuti dai ndinaye zviso mukomana uyu, but anobatika. Nhamba dzake tichadziisa pascreen ipapo. Vanoda kushandidzana naye munomubata Tadiwa Muzimbe. Anonzi Tadiwa Muzimbe. Ndiro zita rake rekuzvarwa naro repachitupa. Tadiwa, mashoko eko ekupedzisira oda kuzivisa mhuri yeZimbabwe oda kuvati aida kuti kunde vechidiki ka pane zvipo zvavo yaya kwabereki ndizero vanosunga maplay vana kuti zvauda kuita zvine chirombe kana wanga uchigona kuimba kana kutamba vangovandudzwe vaite kuti vabuditse zvipo zvavo. I think vabereki tikuzvinzwira umwe mwana uyu ane chipo aratidza kumhuri yeZimbabwe and aratidza achidawo rubatsiro kubva kumhuri yeZimbabwe. Even masponsors vanoda kusponsa Tadiwa Muzinde. Namba dzake ndichaisa pascreen.